Streets e social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei but nyaya yeviolence wazukuru zvinombobvepi chaizvo maZimbabwenzi chii chinomboitika ukaona murume mukuru akudhonza tsinga dzepasi nekumusoro achiti ndokurova achizviita kune mukadzi womwe munhu unewo chimbotembei chaizvo zvaunewo chitemba unewo chitembei murume mukuru unoziva kuti kana uchidaro kumba usazvifunge kuti unogona kungozviita kune chero mukadzi wese kana uchirova wako mukadzi kumba safunge kuti unogona kungotaura mashoko ekuti unorova pese right. Pane kavidhio kandiroda kuti muone MuKombie anditi MuKombie handizoti izupwere kana kuti mushikashika but MuKombie muna baba vari kunzivo pana mai vakosora mukoso wavo wakananga kuna baba iwavo akatomisa Kombie ndomurova munhu uyu. Mirai mukachakaona kavidhio kachona kanotera. Asi kana uri munyawanhu usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also ande tinoona kavidhio kanonzi Florence Magwada featuring babanga kana kuti kapfupi aiwa kari kupisa zvamai manje ende pa YouTube channel ya Florence Magwada munozvionera wazukuru. Hande tinoona kavidhio totaurawo comment section kuti hunhu hwevanhu hunhu hwakadai munohuona sei, baba wakadai boy here dziri kushanda zvakanaka here. Kavidhio kanotera from Uncle Sen, the only Zim uncle for now. Chiti much love.